Mzaya, wakamuita sei murume wako kuti zizive? Akanyanyarara. Nyarara kana zvozikana handiona nge yese ataichita iyi. Eh? Pamanheru times atakasvika dzerze. Eh. Mumwe munhu shamwari yepo anongotora action ka kuti ujamuka kweyo. Anojamuka chiita anojamuka. Eh? Ah. Anenge asati adzikamiswa izvi. Manje mzaya tikamurovera muchini. Eh? Zvopera zvakanaka. Ah, muchini unovaikora. Eh, zvokuti anogona kuzodaidzira kuti hai mundu wapinda makudo chaiwo. Eh? Unosiya mapedza. Ah, tosiyana tapedza masports. Game 90 minutes mzukuru. Ah, mzaya, ndasingafungidza kuti mufesi wako akaita zvaakaita. Taiti pamwe achaitojamuka zvekutodaidzira kuti tikwide wapi panapa. Hey, ndeipi? Vaita toshamisika totora mablankets pa same bed sha. Eh? Imi ndombonzani ko inini? Eh, nyatsotaura chokwadi muzukuru wakamuita sei muzaya wangu? Ndakamupedzera. Yeah. Iyo imi ingoziva kuti ndakamupedzera chete. Munhu aindinetsa. Wanzwa? Airova. Asi ndambozviona since. Aindirova. Pandachizomuitira plan. Eh. Padai so. Aiwa, since muzukuru ayo but asina ona magetsi, magetsi ari kwere papa. Imi koleka Eh. makubvunza mubvunzo nando. Aiwa kane muzukuru. Ah, imi dai magetsi anga ainawo. Eh. Ndingadai ndakati muye pano here. Saka zviri pachena ka muzukuru. Munozoti zvaanoita. Eh. Eh? Ano a a a munozoti pane zvinhu zvokuti mune muchiitirana muri mukoma nemusikana zvezvo. Eh. Handiti Haagoni. kubva zvatakatanga kutongogara tese zvetatane gore katiri tese. 2 months ndo dzakangoita fire fire 3 4 months Ndaneta. munhu anongoti bvaru bvaru. Eh. Munonzwa achingoti bvaru bvaru zvekuti akakukisa ka unosara muromo uchirwadza. Kurume rume unge. Manzwa. Oh mana. Malove bites aya haazomboguma malove bites. Saka haazvigone ka. Ah. Eh, Sekuru wako izvo anogona zverudo ndokubasa. Eh. Sekuru muri kuseri imi. Aiwa zvinoziziva ndikamuzukuru. Ah. Ndisekuru anonyatsoita chaizvo izvi. Munoziva kuti cheka dai vanhu vachidzidza Eh. kuti kana vanhu maroorana ka rambai muchiita chi Zvamagara muchiita. zvamagara muchiita, but muri kuona kuti chi vanhu havazode manje vanenge vakuda kungoti zverafu rafu kana kuti dzimwe nguva hamuchanyatsowirirana musha, hamuchadii, hamuchaita zvinhu zvine rudo. Ndo zvazvakuitani. Muzaya wangu. Muzaya wenyu uyu Eh. akutotsvaga mumwe mukadzi, akudorora mukadzi wechitu. Munomanzwisa ini muno mumba hamuna fire fire. Hamuna. Kana achindibata anoita zvekuti Kutongari kubata nzudzi yake pe. Kuti ungari kuseseiko kuti musingaita sakudirwa, but imimi kule kubva zvamakangopindira panyanga ndakanyatsonzwa kuti ah, there is heaven on earth. Eh, sekuru vari kunyatsoita chaizvo chaizvo sekuru. Handosaka ndiripo muzaya. Ah, muzaya ndokwasa kwangu muzaya. Ndokwasa kwangu muzaya. Kunyanya kule. Ah, muzaya, sure here muzaya. Ah, ah, makanyanya. Oh, baby, baby. Ndeipi? Eh. Muchitaura nenongatitumbi kudaro. Kudo ndinoita sei kune wewe? Fugama kani unotaura nevanhu pana sekura. Oh, zviya. Wambo wamutsa sekuru. Ndisina kumbomutsa sekuru. Eh. Eh, ko shumba. Ah, muzaya. Eh, mamuka sei? Muzaya, wamuka bwere muzaya. Aiwa, tamuka Ah, tamuka. tamuka muzaya. Ah, komana. Wapedza zvaunga uchiita? Eh, ah, ndangorora ndazodistebwa na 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 sergeant. Eh. Na sergeant Musa wewe. Azinga auya kafuti. Nditagwa wakapfugama. Azinga auya. Eh, hanzi. Ah, iwe ngonetsa zvekuda kungoshungurudza zvekuda. Auya kuti pana basa Musa. Eh, naye. Anga achida chi? Ah, ndazomudzinga iyi. Anga achida chi? Anga ati chi? Hanzi pane dhiri ranga riripo chete rakazifana kuti tizoita. Saka haa ndatomuudza kuti shamwari inini madhiri ayo haano mutondikanganisa relationship yangu iyi Eh. nemukadzi wangu. Ndidhirireiko raanoramba achingouya pano achiti dhiri? Nonga last time paakauya pano ndakati handidi kumuona wani shamwari yako. Ndatomuudza munhu aya atone muedzo. Eh? Zvatozvemuedzo chaizvo. Anoziva kuti ndikatsamwa ndonhuwa kunge zvo zvemukange chaiko. Ndatomuudza kudaro kuti "Eh, shamwari mahwani anozotanga kana wakuita zvokuita." Akuudza kuti chianga achikuti chi? Hanzi pane dhiri riripo here 2.5 di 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 di. Ndochete zvataura. Ndochete haa haana zvakawanda zvaanotaura. Ende dai wandideedza. Dai wandideedza ndandamudira iri mvura inopisa. Aiwa, ndatozoona ndikamuteedza nyaya yacho haizopera mushe ka. Haa ndaona kuti nyaya yacho haiperi bho. Saka ngomuti ii shamwari kagara waita sei gara waenda zvako. Asi ndikuitira for next time. For next time akauya undideedze. Achabva pano adirwa mvura inopisa. Ah, definitely ndokuudza kuti anodzoka pano futi I doubt. Because akada kutodongora kuti hey mbosiya mabasa emumba uri kuita hey chi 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 tende kumadhiri. Ndikati aiwa hazvibude ka izvozvo. Iye ndiye haana anouya panapa achikuudza murume wangu kuti usadai usadai. Aiwa uye unoziva kuti anzajeni muza ndakatamba navo kanga ari mafesi angu chaivo chaivo zvekuti madhiri taitoita se but haa iye zvinezvi manje nerelationship yedu ah. nepayasvika apa painyatsotsika eh, midzi zvekuti eh. handifanire kutomboita chi mamovements ese ayaya hmm. because iwe ndiwandokoshesa kutopfuura You, you know, you know what, you know what, you are right. Mm. You are right, Josie. Ende watogona zvawaita izvo. You know why I love you? Do you know what, Jose? Do you know what? I love you, you know why? Mm. Just because unonditeerera. Jose. Manzo, there's nothing you can do for me. You are just like my father. And I'm like your mother. I tell you what to do, you tell me what I do, what to do. Yes. Yeah, because you are just like my boy. Yes. And I love you so much. Yeah, Thank you for telling me. Ah, good. Handiti? Ndosanditedzera zvaunoda. Because ndatomudza ndikati haa mudzimai wangu shamwari ndiye munhu andotokoshesa kupfuura chi. Eh. Mumadhiri ese aya. Nai. Ndatomuti kana ndoda tiite madhiri wayo ka. Eh. Eh, mukadzi wangu anomunhu kutombopinda chi. Pamadhiri. Madhiri wayo. Eh. Ah, ipapo ndopabhara mwana akati ah enda hako kana usingadi kuinvolva mukadzi wangu pamachi. Pamadhiri. Pamadhiri wayo. Nai mukuru. Adzina muzukuru. Ane shamwari yake inonetsa mufunge. Anonetsa mfesi wacho. Kuparadzira imba muzukuru. Mupurisa waona saka ada kusenza chipurisa chake chi. Pese pese nekungwarira anokuparadzira imba yako nemukadzi wako. Kuparadzira imba yako because unodanana mm. zikaiti nemukadzi wako muzukuru. Ah, zvishota. Eh, ungwarire muzukuru because rudo rwunyatsoona munonyatsodanana. Ah, sure sekuru. Eh, ungwarire vanhu vakaita seiwa. Shamwari. Ah, munhu anoshungurudza yeye. Eh? Habvi pano sekuru. Avanokuparadzira imba yako muzukuru. Ayo chipurisa chakada kuchishandisa pese pese. Ah, manje hazvishandeka. Kuno nekuno. Ah, manje hazvishandeka. Sajeni basa kwake. Sajeni kukamba kwavo. Vanofamba nesajeni. Kuparadzira tsvarakadenga unoziva unokupa muzukuru tsvarakadenga. Naye. Ah, zvishuwa sekuru. Unoiwana kupi tsvarakadenga? Ndozomuwana futi kupi mwari. Eh. So, eh. Mwari akakupa muzukuru. Ah, zvishuwa. Eh. Ndosaka ndichimuitira zvese sekuru. Eh. Ndinomuka kuseni ndikatokusiyai muri munomu. Eh. Ndikamunorova taiti taiti chii ndikato Eh. Breakfast ndotogadzirira breakfast so. Eh. Jose uri kugeza here iwewe? Eh, ndikugeza. Ndikugeza singaiti. Ah, ko vanenge magumbeze gumbeze musoro aya kumusoro. Magumbeze. Eh? Wauda kuti ndiseka ndichikugezesa here? Saka chii chiri musoro? Kunobva ndigeza wakafutika pane chakaipa. Takutaura Chakaipa. takutaura zvisina basa kule varipo. Oh, zviya. Ah, kule aiwa sekuru. Mutiregererewo kana. Ah, varairwa ka. Ah, ndinoda muzukuru ndakazorora zvangu ndiri muzukuru. Handiti ka. Ini ndipano iwe Jose. Aiwa hapana chakaipa. Nyama nyama dzangu dziri kumbonzwa mushe Jose. Oh, ko chii futi nda? Handizivi. Arikoti musoro chii muzukuru wangu Oh. muzaya wangu ye. Pamwe pamwe amene pamungorwadza wani. Ah, maybe pamwe. Angoti nemiri yese. Ah, plus ka ngona muyabata ka futi. Kuti kudari here muzukuru? Ah. Ah, tingadiko muzukuru. Inogona yabata. Eh. Ah, unogona kunge kanhee kana. Ah, kuti kudaro vana vachangozvarwa zvisina ate. Mwana ada kuzvarwa ko watombona kuti achadyei. Vachangozvarira mwana namo. Isu tisina kana mwana kana wani zvakutanga kutaura izvozvo. Aiwa kungotaura. Oh, aiwa it's okay baby. Aite mhuri muzukuru mhuri dzakanaka muzukuru. Handiti. Ndokuti imba yacho isimbe muzukuru. Eh, ah, tutombotry tukufambira nyaya dzacho. Eh. Tutodzifambira. eh. Ah, ndinaye muzukuru ndikumbomuudza upenyu. Handiti. Eh, mbomuudza upenyu kuti wakamira sei muzukuru. Aiwa ndobasa rasekuru chairo chairo kurayirwa. Eh.